Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kikutanka kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigirai nyaya buditswa. Nyaya irikunzi iyo the new currency iyo irikunzi ZiG Hapana Kumira Mushe and is just the same tactics aishandiswa ni government kudara kutorera vanhu ma US dollars avo muri Zimbabwe, and this currency irikunzi yakabekwa negold zvikunzi gold racho rishoma kuti rikwanise kubeka this currency zvinzi pamberi apo muchaona manje riri kuluza value just like zvakaita bond note kuti rakaintroducedwa richinzi rakabekwa ne 500 million rikafoira muri Zimbabwe. Tinoda mungonzwa an ex-state agent uyu achitaura pamusoro penyaya iyi. Tisingade kuwesta nguva yenyu muri Zimbabwe. Tinoda munzwe audio iyi mubva matiza murifunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. My citizen, the Zim gold man yavari kudedza kandi kuti ZiG currency is another way of stealing and mopping up my US dollars ari kusekeleta munyika. Inzira yekunganda ma US dollars ari kutenderera mu Zimbabwe, ari mu public, ari mu vanhu, ari mu ma citizen. Nekuti hurumende yasvika pachikero chayaona kuti the public is no longer trusting the banking system and the public are no longer using the banking system. Vana vachabenga mari, vana vachaise mari mumabhanga. So vanhu vakutora madhora avo ma US dollar vachiisa muhomwe dzavo, vonyarara navo voisa pasi pepiro kudzimba dzavo nekuti havachatrust, havachisina kutenda nebanking system. Zviri kukonzerwa nekuti bond note rashaya value, bond note harichisina chirevo, amarengenya, RTGS ave marengenya. Saka vanhu vakuziva kuti bond note haritenge RTGS kukamaimbwa, so vanhu vachaise mari mumabhengi. Saka nokudaro mari yanga ichimbotenderera haichabatike, hurumende yakushaya pekuwanira mari. So vabuda futi neimwe nzira yekuti vakubire madhora muri nawo mudzimba dzenyu. Saka they are going to illegalize the usage of my US dollar. Voti mimi chishandisai ma ZiG. But tinoziva hedu tose kuti inzira yekuba nayo yakutotanga ipapa. Ngatidzokere kumashure tirangarire kuti paive nemari yanji bond note. Vachilonja bond note vakati riti igedye ne US dollar. Vakati ivo taisa mapila anosupporta bond note kuti ringe richienderana ne US dollar on one basis. Saka vanhu ngavasatya, ngavaite confident vakwanisa havo kusenzesa US dollar. But musemu wiki iroro Reserve Bank of Zimbabwe vaya issue atinoti ma-treasury bills. Va-issue ma-treasury bills anotengeserwa ku-public so that they raise capital to recapitalize the Apex Bank. Vamatengesera to the public on 1:1, one bond to one US dollar basis. Vaenda kanotsairwa nekambani inonzi Sakunda yavatagwire vaya yamatsaira ma-treasury bills esaya. Ndobva yachienda pa-black market kanotengesa ma-treasury bills ayaya on 1:5. Muri kuona vatenga on 1 vanotengesa pamarket public market on 1:5. Kureva kuti ndo vakutotsokodzera mari yenyika yavanga vati igedye nedhora. Ma-treasury bills iwawo kana dai vaimatengesa pablack market aifanira kungotengeswa on 1:1, asi vakanomatengesa on 1:5 zvinova futi zvakacontributa kuti bond ribva raluza value in less than a week. Baratoshaya basa because kune vanga vakutotengesa as 1:5. Kureva kuti bond ranga ratopegwa on 1:5 mushure menga hurumende rati it's on 1:1 zvichikonzerwa nemakambani evanhu vari kubira nyika vana Sakunda inotungamirwa navatagurei who is a friend of Mnangagwa. Saka zvakabva zvadefeata futi
the purpose yaida kusevwa neRBZ but zviri kuitwa nevanhu veZANU-PF izvozvo vauya vachikudzai nhasi kuti mari yedu is 1:1 on US dollar ivo vachitengesa as 1:5 vachiita profit imimi public muchitoluza value yemari dzenyu ma-US amaive nawo muaccount mukangomuka kunzi mabond note hamuchisina ma-US but mangwana US rako yora wanga uri naro kana wanga uri ne 1000 US mangwana after vatengesa ma-1:5 avo iwo wakamuka 200 US muaccount mako kureva kuti imwe yese 800 yatsvairwa wabirwa ndozva zvinoreva. So now tasvika futi panguva iyoyo zvekare yavava kuda kuita the same thing yavari kuziva kuti majusa ari muvanhu hatina matorero atinokwanisa kumaita nekuti vanhu havachitatembe nemabhenga vanhu vachatenda mumabhenga edu mbavabuda nemutemo wekuti vachabudisa mutemo wekuti ukawanikwa uchishandisa US dollar unosungwa asi hapana kana gore vabudisa statutory instrument yaitaura kuti for the next 5 years tichange tichishandisa US dollar but nhasi vatomuka vakuti taakushandisa ZiG of which ZiG riri kunzi riri kubhekwa ne65 million gold reserve dzakaiswa mureserve bank. Vanokanganwa kuti vachilonja RTGS vakanga vakaribheka ne500 million yavakapuwa neAfriximbank kuti isapote the RTGS currency. Vakaiti is the strongest currency in the region. But chakunetsa ndechekuti RTGS rashaya basa richisina value takulonja maZiG akunzi ari kubhekwa negoridhe riri kusvika 65 million ko 500 million dollars yaiyo yakabheka RTGS yakaenda kupi ko the facility yamakambopuwa yaiyo yakabheka bond coin yakaenda kupi ko magold coin mosi watunya makalonja ku Victoria Falls akaenda kupi ari kumboba magoridhe nemari dzese idzi ndiani chazoita kuti mubve ku 500 million RTGS backing facility yamakapuwa neAfriximbank kuti musike pa 65 million dollars yegold muchiti riri kubhekwa ne1 ton of gold. Tinofanira kuziva kuti 1 ton of gold is worth 65 million. Saka mukanji 1 ton of gold is backing mari yenyika yese zviri kureva kuti mari yenyika yese is worth 65 million ndobva zviri kureva ko 500 million yakaenda kupi yaiyo yakabheka RTGS currency mwana weZimbabwe senura. Then totarisa magold riri kumainwa muZimbabwe murume mumwe chete anonzi Scott Sakupwanya in 1 month anotaura kuti anomaina 13 tons dzegoridhe saka taakuti 13 multiplied by 65 million kureva kuti murume anonzi Scott Sakupwanya is raking in over $1 billion in gold mining. Saka goridhe renyika rinozoita 1 ton sei Scott Sakupwanya ari ne 13 tons then akanzi abhadhare 10% royalty to hurumende zvinoreva kuti Scott Sakupwanya anofanira kuburitsa 1.3 ton per month inoenda kuhurumende zvinoreva izvo kuti for the last 18 months reserve bank ingadai iri ne 21 tons of gold dzakabva kuna Scott Sakupwanya ari ega. Saka kana takunje kune 1 ton chete ko imwe 20 ton yegoridhe yakaenda kupi turutaura munhu mumwe chete hatisati abata Shekutimburwa akadeclare iye 1 ton regold muna 2021 koma mamwe mwedzi yese anga achideclare matonnage mangani egoridhe ari 1 Shekutimburwa. Then totarisa Mike Chimombe futi anomaina gold at a bigger scale than Scott Sakupwanya saka anga achideclare matani mangani pamwedzi. Tozotarisa na Metalon gold vari kudeclare matonnage mangani egold pamwedzi kureva kuti hurumende kana iri kutora 10% royalty from all these miners tinofanira nga tiri ne more than 100 tons of gold in reserve bank but we are being told today kuti tine 1 ton of gold iri kubheka mari yenyika modwanji 1 ton racho is out of the country haripsi munyika zviri kumbofamba sei. Then imimi momuka muchibvuma kuti tapuwa maZiG ndo atakutomhanya nawo
mobva maenda munyika mtinoudza vanhu kuti we are the most educated nation in Africa inhema idzodzo. Hakuna the most educated citizen inotambira mari yakaora, mari isina value, toilet paper moti mapuwa mari monzi mari yako iwewe is worth 1 gram of gold. Kana ukawana 100 zig enda ku reserve bank unopiwa ka 100 grams dzako dzegoridhe tione tinodzipiwa here. Kana mari yenyika isingakwanisa kutenga peturu, isingakwanise kubhadhara passport, usingakwanisa kubhadhara matogeti nayo, usingakwanisa kubuda pabhodha chibhadhara maduties nayo, isingakwanisa kubhadhara duty remota yawapinza kana yezvinhu zvawatenga ari mazigi, isingakwanisa kushandiswa magovernment department, iri mari yenyika haisi mari, murubirwa. Saka ukamuka muaccount mako muri ne 10,000 zig hauna mari, because mari iyoyo hausikwanisa kuzotora passport nayo, hausikwanisa kuzobhadhara duty nayo, hausikwanisa kuzoenda kumakombe nayo, hausikwanisa kunobhadhara anything muhurumende, because hurumende iri kutora ma-US dollar. Saka hurumende iri kutora ma-US dollar yekupa mazigi, kureva kuti mari iyoyo is useless, hakuna zvainoshanda, uri kunyeperwa, uri kutobirwa. Saka mwana weZimbabwe ramba nema-US ako magarire, umaise pasi pegaro, unyatse matsindira, umaise mumpiro, utsvage chigaba umaise imomo, umavige, usape chihurumende chembavha mari yako. Uri kubirwa, muri kubirwa masikati machena. Hakuna mari yakadaro, mari isingatenge peturu, ozwa ndi mari yenyika haitenge peturu mari iyoyo, muri kubirwa. Ukaenda pagaraji hakwanise kudira. Right now, RTJ sango marara bonda hapana ya jobo batike but mangaudwa this bed ni 500 million Afrexim Bank facility yakaenda kupi mari iyoyo. Hazina kutangana sisi. Bitakachema muna 2012 kuti pane 320 million yangachibva kufanira kubva kuMineral Marketing Corporation of Zimbabwe ichipinda muReserve Bank ari ma-royalties of ma-diamond mining aina kuuya mari iyo. Nanhasi hapana anoziva kuti 320 million yakaenda kupi. Then Kimberley process yapasa mitemo kuKinshasa muna 2012 ichitaura kuti ma-diamond anofanira kumanejwa so. Kwaive ne 2 million carats of diamond muReserve Bank vault dzaive dziri musefa, dziri worth over 250 million US dollar, dzakatsakatika dzisingazivikanwe dzakazoenda nekupi, dzakangodisappear dziri mavault Reserve Bank. Saka imimi nhasi mukaudzwa nje tine a certain tonnage of gold iri muReserve Bank to back mari yenyika. Chii chinokupa iwewe kutenda kuti goridhe iroro ririmo zveshuwa and harizomuke here risimo? What make you believe kuti gold iroro rinoramba rinimo richisapota mari yenyika? Hauna basis yekubhilivha izvozvo. Ko goridhe raive muReserve Bank kubva nguva yaSmith kusvika muna 2000 rakaenda kupi? Ko magold coin aive muReserve Bank kubva nguva yaSmith akaenda kupi? Then imimi mukamuchidwa nchaisa a certain tonnage of gold muReserve Bank to back mari yenyika, motozvitambira mimi, mototi ndo zviripo saka mari yedu yakasimba. Muri kunyeperwa, muri kubirwa. Mari iyoyo is useless, is rubbish, is the only thing yanokwanisa kuita kuvesesa moto nekuendesa kutoilet. Ndo zvega zvanokwanisa kuita. Hakuna mari yenyika isingatenge peturu, mari yenyika isingagoni kubhadhara duty pabhodha kana zvinhu zvawatenga kana kushanda kuzimura, haishande kuzinara, hakuna kwainoshanda. Inongokwanisa chete kunzi ichinjaniswe pakati pako iwewe naneighbor wako, but haikwanisa kunoshanda kumwe kwese uko. Kureva kuti mari iyo haisi mari, muri kubirwa. Ma-US dollars enyama muri nawo akukorobhiwa achienda, imimi mosara makabata bepa, muchatengesa mombe mosara nemapepa. Kutengesa mombe opa mazigi urusara usina chinhu watobirwa. Vane mombe veve varikuda kutengesa mombe dzavo, musatambire mazigi. Vane dzimota vatotengesa mota, musatambire mazigi, muri kubirwa. Mari iyoyoka haikuna kwainozokushandira, inongoshanda chete pakati pako nemumwe munhu ari pane newe, but kuti ibude kunze haibude, kuti utenge zvimwe zvinhu zvakakosha haitenge. Saka musabvume kupusiswa, rambai mari iyoyo. Kana tiri civil disobedience hatisi kuda kuti pindai mastreet munoita noise, tikutotaura kutoti rambai kuitiswa, rambai mari yamuri kunzitambitsai, musaibate, regai vaitenderedza mhinoto vachaipani, imimi inyenyeredzei muchiiramba pachenyu, rambai mukapinda mumakombi
itai chibvumirano na driver wekombi tiri kukubhadhara nemadhora shamwari. Mukapinda mutreni itai chibvumirano tiri kubhadhara nemadhora. Mukapinda mumasupermarket itai chibvumirano tiri kutenga nemadhora. Musatenge nemaZiG. Muri kuwesterwa mari, muri kuwesterwa nguva. Ificha yenya muri kubirwa nevana venyu. Muri kusara musina chinhu. Tangoti tionesana.